Right, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano patenge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinoshamisa zvinobatanidzawo kama uchange uchizviwanira pano paHadzirari 263. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Nhasi tine hama yedu yatitsika makadii yenyu tiripo tichakurukura nyaya yavo asi sati takurukura nyaya yavo ndatiwanzei likes pa this video ende kana pane vanhu vanozviti vanobatsira tinoda vanhu vanobatsirawo for free pasina mari iri kubuda nekuti pabuda mari yakawanda vachitsvaga rubatsiro kune vanhu vakawanda. Saka kana iwe uchizviti uri nyanzvi panyaya dzekubatsira nekuti vazhinji vazara munyika yeZimbabwe vari kubira vanhu mari pasina zambuko. So unoisa namba dzako mucomment section kana tichaisa namba dzavo pa video ipapapa munovabata pa namba dzichange dzichibuda pa video ipapapa. Nyaya yakamira sei baba? Right, nyaya yakamirira yakaita ndeyekuti mukati memusha wedu mune dambudziko ririmo. Dambudziko ririmo iri ndere urwere hwepfungwa hwekurasika njere chaiwo. Saka kurasika njere kukuita vanhu unotora vanhu vaviri padambudziko redu ndo dambudziko ratinaro. Saka dambudziko maritangira rakaita nderekuti ndingangoti chokutanga chodi mumhuri medu isusu tiri baba vedu vane chipari vanamata kwaMarange. Alright. Saka zvavaini chipari vakanga vaine madzimai matatu. Mai vangu ndo vadiki, kuna mai vakuru, mai vepakati vakasiyana navo vane mhuri uye vakaenda nayo. Saka zvadaro ndezvekuti mukukura kwataita tainzwa ndikangoti kukura kwandakaita inini ndina hanzvadzi yangu yamai vakuru yairwara nechirwere chepfungwa. Ndakatokura ndichitoiona ndibva ndichiri mudiki. Asi hanzvadzi yakazosvika pakuparara. Ukazowewo mukomana zvakare mukati memba iyoyo. Zvakare akazosvika pakuparara. Vakafa nguva yakasiyana siyana. Vakafa nguva yakasiyana ndoda kuti musikana uyu ari kunzi iye pahistory yake sokunzwa kwandaita anzi akasvika 40 years. Achirwara nechirwere chepfungwa akasvika pakuparara nechirwere chepfungwa ichocho. Mukomanawo zvakare akasvika kuma 10 years. Achirwara nechirwere chepfungwa ichi. Asi pakurwara kwavaita ndezvekuti vane mudambudziko ravaita rekuti vaibva nyama. Nyama iyi yaibva nechikonzero chei? Inini sinzi ndiraramuswa pamakore andanawo hanisati ndatomboona munhu ane chirwere ichocho mabhiro akaita. Hanisati. Yaingobva yega. Nyama yaingobva yega. Yaitongobva yega kubva kumusoro side rese kusvika kutsoka riri one side raibva ndiri kuleft. Chete kuti pavakazoparara vanhu ava waikwanisa kutoti ukatarisa panapa waiona bhonzo waigona kutoriona. Nyama yakatobva yaita kunge munhu yadiro mafuta kana kuti waboilisirwa mvura ukadirwa. Ndozvaitika nyama iyi. Nduma kusvika pavakazoparara vanhu vakadaro ndezvokuti vasati vafa takazogara pasina mudhara. Tichivabvunza kuti nhai baba tasai mune urwere mamiriro hwakaita imi munhu ndimi makuru. Kune here kufamba kwamakamboita kana kuziva kwamunomboirira maererano nenhau yeurwere huripo nhasi uno nekuti panguva iyo kwanga une 1 2. Alright, ende zvasati zvamboitika. Zvakanga zvisati zvamboitika. Saka iyo baba ari kuti izvoni ini kuziva kwandinoita ndezvekuti panguva yehondo kune munhu wandakanga akanga ari shamwari yangu asi munhu wakanga ari woMozambique. Haiti munhu ari wokuMozambique vakanga vane ufriend hwekuti vaifamba vese vachigara vese. Saka pakufamba kwavaita nzi vakambofunga iri weekend kuti ngatimboshanyirawo hama uye vakashanyirawo hameti vashanyirani. Kutsanangura kwavaita ivo. Saka vari kuti panguva iyi yakanga iri nguva yehondo vachifamba neshamwari yavo iyi yanzi vakadhumana nemasoja. Kudhumana kwavaita nemasoja, masoja aita vandevele. Saka pakutaura ndevele kwavaita baba vangu ini vaiziva ndevele. Munhu yakanga sevaziva chi? Ndevele aitaura mutauro wako kuMozambique nechishona ndo mutauro miraisiya baba vangu vaiziva mutauro yese. Saka masoja akatanga kutaura nababa vangu vachabvunza kuti munogara ipi uye mukuenda kupi ndobva vakwanisa kutsanangurana. Saka masoja akazoda kuti ataure neuyu munhu uyu. Hanzi vakatadza kuwirirana panhau yendevele nekuti munhu aiziva shona nemutauro wake kuMozambique. Alright. Saka masoja hanzi baba vangu adazopindurira ani vazoda kuzopindura shamwari yavo kuti ndimununurire uzotutsvaka masoja. Hanzi masoja abva ati kwete samunonogara taura naye isusu. Saka zvadaro hanzi zoni masoja akaramba akati aiwa usamupindurire rega apindure ega. Kusvika vamubvunza kunesana naye hanzi vakazomupfura masoja nepfuti ndobva awira pasi asi kuwira kwakaita pasi hanzi aichema nezita rababa vangu ini. Saka ivo ndozvava kuti hanzi pamwe inogona kunge iri nyaya yekuti yangozi marwaro kuti avanava. Alright. Saka uyo wemuMozambique uchema kwaita nezita baba vachitaura vanofungira kuti vakawirirana kuti ndatiurayiwe nemasoja. Vaingoti iwo wandiregera notanzi kuchema kwaita yanzi wanduraisa ndokuchema kwaita munhu.
saka ivari kufungidza kuti pamwe inogona kunge kuti mhepo yendiwo yavo hakana nani yakukonzesa kuti vana ava varware vaite zvavari kuita izvi. Right. Vangani vanhu vakafa nechirwere chepfungwa sofa vanhu vakafa nechirwere chepfungwa ivavo 2 chete ndo vakashayika, asi vamwe vapenyu kune 4 vese 6 vakarwara nechirwere chimwe chete. Chirwere ichi chikutora vanhu chinorwarisa vanhu 2 nomafambiro achikuita nguva imwe chete. Isi nguva yakasiyana kuti uyu achitorwa umwe wabva ateri, vachirwara umwe wabva ateri, ndomamirira kuti chirwere chiri mukati momusha. Nanzwa muchiti kufa kwavakaita vange vabva nyama kusaidi rekuleft. Vangani vakabva nyama? Vakabva nyama 4 nekuti ava 2 plus inini nemukoma wangu. Nyama yakabva sei kwamuri? Inini ndifunga zvakaita ndakaita zvokumuka ndakaita zvokutsva side rekuleft. Kungomuka ndakangotsva ndifunga kuti ndizorikavha ndakaita mwedzi wese. Almost mwedzi. Mukoma wangu futi akazviita akamuka wakangotsvawo iwo uko azonyeri mwedzi wese. Saka izvo zvinhu zvokuti zvaitinetsa kuti tinyatsokunzwisisa kuti nhau dzikumbofamba sei, asi kungotiwo ininiwo nesaidhi rangu vana inoti musha ndoo kumarange, saka kufamba kwako kunonetsa. Ininiwo ndaimbofambawo, asi pakufamba kwandaita ndezvokuti nhau iri kubuda kumashure uko, nhau yembonzi vanhu vaimbotibatsa vaiti ngozi, vamwe vachiti urombwa, zvinhu tu zvaibuda ipapo. Zvaibuda, asi ke zvinezvi yanyaya hwane kubuda nekuti mukati memusha mune urombwa. Muchibvunza baba vanti kukurukura kwamakaita nababa vakati chii panyaya yeurombwa yacho? Anyaya urombwa wasikuibvuma kuti ina hapana chandinosiva. Iyo pachawo nyaya urombwa yavaiziva ndiyo yakatitsanangurira kuti maybe munhu anganga akafa ndinaye pamwe inyengozi. Makambotorana here nababa kuti mukwanise kufamba navo? Kufamba manje mudhara vanonetsa, asi kungoti zvakamboitika kumusha ikoko ndezvekuti semuvillage kukamboyatsika mutanda zvisho wakataura kuti pamba pane urombwa uripo da kuti ndikubvisei kuti panguva yachona iyoyo vaibvisa for free anatsika mutanda vaiuya. Saka ini ndakatozvinzwa ndiri kuno kuHarare kunzi kuna anatsika mutanda vauya ukasana mudhara vakanga varamba kuti munhu tsika mutanda apinde mukati mevillage vasingabvumi nekuti ava vaiti ndinotonamata kumarange. Saka isusu hatibvumi zvemushonga toda kuita zvekuchechi kwedu. Saka zvoda kuti ndafonera kuno ndozvaitika, ndakabva ndati rega tiseke pakuti ndinobatsirika ndiende ikoko. Ndobva ndaenda tsika mutanda uyu akanga atobude muvillage ako rimwe village. Ndobva tachiteera, ndobva tachinotora mudhara neni nanzvadzi yangu, ndobva taenda mudare zvisho takaenda mudare tikanotsanangurirwa. Zvikanzi nhau iripo inhau yeurombo. Baba vakati aiwa kuita inhamba hapana chandakabata. Zvikanzi saka inini ndokubatsira seka muchira. Baba ndo vakunzi vakaromba. Vakanzi vakaromba. Ivo havana kuzvibvuma. Zvakatonzi natsika mutanda iyeyo ihuka kuzvidyira masayo kamuchiramba imanguvani huka kunde kuzvidyira masayo ndimukopedza muri. Nanzwa muchitaura kuti makambopenga. Ndakamborwara nechirwere ndifunga zvinhu zvakaita ndakanyanya ndizvo zvizvi zvekuti munhu izvozvi zvakarwara hanzvadzi yangu inini izvi zvakupenga. Hanzvadzi yangu inini atotorwara izvizvi kozoita imwe hanzvadzi yangu ikuru ine mwana wayo kurwara zvakare. Patambokurukura nanzwa muchitaura nyaya yekuona nyoka. Ichokwadi chii chakaitika? Raiti ndizvekuti pandiri kugara zvinhu zvekutoti zvakandinetsa nekuda kuti matambudziko atakusangana nayo akawanda mumhuri nenyaya kubva kuurwere urwu ndezvekuti ndakarara ndakaona nyoka magumbezi. Nyoka yandaona kawanda. Mumwe musi ndakambonai papiro, mumwe musi ndakaona iri mugumbezi yekuti unofunga gumbezi kuti ndirare pamubhedha ndinongowaridzwa ungoti ukandisvika ndirese ndirare ubva wovhura kuti namune nyoka. Nyoka tinoziva dzine mataipi. Yanga ingori same type yamaiona? One type. Yakakura sei? Dzanga dzatokura kura zvokuma 1 mita. Amuna kuiuraya? Taiti zova dzichifa but unongoramba uchiona. Ndakaona ka2. Kuzoita hanzvadzi yangu futi inini yandiri kuti yokupenga iyi yakati ichipenga zoti izvo mapengera vari kuita so far vari kuti vakarwara vomboregedza vorwara voregedza saka izvo vakuramba nemapiritsi ekupenga. Ivo havasati vabva nyama? Ivo havasati, asi kuti zvavakaita izvo vakazoita accident vakatyoka rokweri. Vapedza kuti accident mwedzi watabva vakanga vafushirwa neaminiko vanoita zvomakorokosa vakanga vaendawo kunosvika kugoridhe ndobva vafushirwa pasi hanzi vakatodzofukunura nekuti isusu tichifamba manje mumaprofita tikufamba mumaprofita nenhino dzakasiyana siyana zviri kunzi kune dare rakamira rekuti tinofanira kuuraya vanhu 2 izvezvi so far varifana kufa. Nekuti vanhu takanga tanzi kusvika kuna December ndo dare rakamira.
vanhu vari kuzwa kufa this year ndozvinousanangura kwakaitwa ende izvezvi pana rukurwara izvezvi pana kurwara saka zvinhu zvikutotinetsa kuti nhau idzi dzingapedze sei noda kuti tambofambawo kumaredhiyo nekuti kwakasiyana siyana tichitiwanawo rubatsiro asi kungoti patakazombodedzawo mudhara nenyaya yedambudziko iri vapa vakauya kuharare panapa vakapedzisira takaendawo kwatakaendawo ndobva zvanzi ndemudedzawochi baba venyu vauye zvisho baba vakauya vakaudzwa nhau idzodzo kunzi mukati mune uromba rega tinobvise fufuri but ivo manje vakazoramba manje saka vakabvuma kutouya muno muharare kuuya vakatouya nditakatovapa mari vakatokwira ndotakavanyengetedza kuti vauye notitaisa kuti vanoramba kana vakatonyengedza ndobva vakwira bhazi ndobva vatouya muno muharare ndobva taenda kumatare navo saka ivo vanhu vaudzwa kunzi mune so nhau dzirimo mune zvikwambo zvirimo da kuti tinokubvisire fufuri vakabvuma muno kuti kuno vakabvuma vauko vakabvuma nyaya vakabvuma muno ndeyekuti hande munotibatsira asi nyaya yekuti zvinhu zvamwini vairamba kuti ndezvavo vairamba kunobatsirwa vakati aura ti sezvo zvamuda kuti batsira gatise tiende tese saka vabatsira vazonguti aiwa tigatude endai munoronga tiite tiuye saka vauko manje nevamwe vakumusha kumangura vavatsika ivo ndobvavatsika madziro kuramba kwavakaita vakati chii ivo zvavakaita ndezvekuti padare rakanogarwa kumusha kuna hanzvadzi yangu inini ine mwana ari kurwa nechirwere chepfungwa izvezvezvi hanzi yakati manje vabatsira kuti vauye vanozoti kuno kuti akambozviita tibaba vakadaro aiwa vana mwana iye hanzvadzi yangu mukuru indi akatanga nenhau dzacho akati kuti vanhu vabatsiri vauye mukati memusha vanozopedzisa vakuti takuda uchi chouviri hanzi kuno kuti akambozviita ndokuramba kwakaita alright rimwe dambudziko ranetsa musha nderipi ndiwe ese ndo matambudziko atiri kusangana nawo nenyaya dzekuroorwa kwevana kana ndingakuti mabasa izvezvi tikati imwe nhau yaenda ndasiya ina hwepfuma upfumi baba vakanga vari munhu airima wataiziva ininde sokukura kwandakaita but havasisina mombe havasina mbudzi havasina kana havasisina kuti nhasi chero vanzi vada kuvigwa asi zvaivepo zvinhu zvakanga zviripo vakanga vane mombe dzesoma 20 mombe chedzike mombe dzaifa dzega izvezvizvi pane hanzvadzi yangu yakanga yaroorwa izvezvizvi pane mombe yakabvisawo ikanzi mombe ndeyamai nababa hamene kubatanidzwa kwavakaitawo pane dzimwe mari dzida kupa iri mombe saka mombe vakapiwa ndobva vanzi munofanira kusheyana baba naamai pamombe yatakupai saka vanhu vakamirira kuti mombe itange yabereka tozogovana 1-1 saka vachingogovana yamudharaivha yavo ndichete ndoyakangofa yamuchibereka izvezvi itoripo yaito nemwana vachingopuwa iye vaitofa hapana zvavari kutaura kana kumbokurukura nenyaya yazvo vane kurukura kudise munhu akura hapasisina nokuti havasisa kana upfumi kana chii havasisa izvozvo mukati momusha tatopesana nenhau idzi nekuda kuti ini ndakatoti kana vasingadi kuti tibatsirwe fofuri inini takutopesana vakura zvemakore mangana ndarava kusvika ndiva 1935 vakura right muri yezimbabwe nyaya muri kuinzwa ndinokumbura mbokurukura nemuri yezimbabwe rubatsiro rwamuri kuda kubva kumuri yezimbabwe right ini kumuri yezimbabwe chandikuchema nacho ndechekuti ndakutoshaudza kuti ndobatsirika sei rubetsero ndikuruda nekuti vabereki vakutoramba kuti vabetseri vauye mukati memusha asi matambudziko tinawo atikusangana nawo zuva nezuva saka ini zvakutondinetsa kuti chekuti nhasi tinobatsirwa tobatsirika mukati sei nekuda kwokuti inini ndakanga ndati baba vauye kuno ndakavapa mari yekuti vauye baba kaya baba naamai zveshuwa takabva taendawo navo kuno kuvanhu vanoita zvematare ndobva vati da kubatsira for free baba ndobva vati aiwa zvina chakaipa but kumusha manje kwakunetsa kuti vanhu vari kuva kuti kwete hatidinganga mukati memusha alright saka zvinhu zviri kundinetsa ndezvekuti rubatsiro tiri kuruda but pekuti isusu titangire handichina chinyanya kukumbira ndechekuti dai papagone kuti tabhekuti senda kana zvechokwadi pachinzi nhau iyi ine munhu ari kuiita ari kudya achifamba ngapaite ubhekuti senda vanhu vatange vaona kana kune mubatsiro wada kuti batsiro mahara ida zotendwa zvakaiwa pana chakaipa tinozokutenda iwo asi isu ndo chikumbiro chatinacho chokuti paite ubhekuti senda ndinokuti vabereki vachona vakuramba nhau dzavo dai vanga vachibvuma pamwe dzavose pamwe tingadai takabatsirika alright ko vakadzi mukadzi mukuru ari kuti chii akafirwa nevana vese uyo manje ari kuramba kuti aine vamwe vana vakafa vangu ine vana vakafa saka nhasi mada kusumudza musoro vangu vakapera kwamwe adi kusumudza nguva yese saka varega vatange vambofawo tifanane kana handiti vangu vakafa nokuti kwamai vakuru kwasara mukomana vane vana 4 alright 3 vakafa 2 vakarwara nechirwere chepfungwa vakaparira wani akazongofowa hake kwasara mukomana akafa zviri normal vakangofawo zviri normal asi akafa hake hai ndakangozonza kuti ashayika but ndakanga ndisiko sanza akafa zviri normal
Alright. Hapana kana zvavanoziva here maererano nekubata kwababa. Iye mukadzi mukuru. Right, ipa pautinetsa. Vanozoti vanhu vanogona kunge vari pamwe syndicate. Nokuti kuona vanhu vachiramba rubatsiro kana pakanzi ida kubatsira mahara. Kana iye munhu wachanoda kubatsira kusvika paupera chido. Unopera chido kuti saka tokubatsira sei mukuramba. Saka ndizvo zvatachema kumhuri yeZimbabwe kuti dai vakwanisa pachiro ngapaitwe big center. Ndochokwadi kungoti itoda kuti ngoti nhau iyi ikwanise kubuda pachena tizive kuti kana ichinzi nhau iyi zvichiwa ndiye urombo zvobva zvangobuda pachena da kuti munhu wese azive nekuti sabhuku vari kuziva nhau iyi mambo vanoziva kwedu kumusha zvese vari kuziva zviri kuitika mukati mumusha kuti muri kurwara vanguita sei vari kuzviziva. Alright. Paya patambokurukura nyaya yenyoka paya ndimega makaona nyoka. Ndisingaziva hangu kune vamwe unoda kuti vamwe vanenge vamatambudziko avo asi andaiziva ihanzva dzangu mbiri dzinodandanachisa kuti okufushirwa mugodhi uyu aita matambudziko aiti ndaimaziva kuita mukomana uyu ndisingaziva kuti vamwe kuti vari kusangana nemamwe matambudziko akaita sei. Alright.